asi muchimbori munonamatira vanhu vachipora futi. Iwo kuti great man anonamatira akasumuka pauchere. Akadai osumuka kune zvirema zvinotongofa zvakadaro unongozvipomba mbera nebegreras wansingosvika pamberi pekamera oye varungu ngoti vhuvha. It's a style that has been there for years. Ukaenda paInstagram inogona vhuvha. It's all about inspiring the next generation. Wally 10 aya nopengo Wally 10 it's not too late to learn from Winky D. Akatswaburwa akapinda mline iwewe you are on the run pinda mline. Zimbabwe is free to welcome you. Hapana munhu ada kurova munomu kana ada kubata. To me Ziga is a journalist pakuti kune majournalist anonokupfekedzwa makepu. Yes. You are a self-made journalist. Self-made. Come bigger to Zimbabwe after quite a long time. That's enough. No, Zimbabwe is home. Yeah. Yes. Name I'm through Pinta. I always come. Naigore Ngangurwa, but Zekanosuna Mosa, there's nothing to fear. Vesevaka Paramura, they should go and clear themselves. This time. I'm going to be donating to my hometown, Chichungiza, Mangwani, Friday, 6 February. Varuda kuteswa cancer, sugar, diabetes, my STIs, my infection ekushakana, my STDs, kusana soona futhi techipata kwa maglass acho and kana ngone STI to atangokupa antibiotics acho HIV to kunamatira. Yes, and pane ma breast ndechigochera nochitungidzwa vachidya vachitestwa vachirapwa. It's a mobile clinic. Zico is a journalist. He comments on doctrinal matters. Whatever gives Zico $1 is what he will publish. At best, he's a journalist. He's a journalist. Journalist. Magapa 2 matheme gore mo. Yes. One ends this the year of Shadash. Then we mati gore kungangurwa. Yes. Theme ya mwari cheche ndeiba. No, you would find every time I come out to prophesy about the year on my international day of prophecy, I give prophecy for my church. Then I give a prophecy to the world. Like Gorere Gonzo was an international prophecy. But mchecho mangu mimi yangeri Gorere Kukura. Yeah, it was the year of growth. Kukura mnamari. Your personal relationship with God. Now this is the year of Chadash. Gorere Shinoan. Even me, I'm gonna have a new heart, a new character, a new life and stuff. But igore nganguro vananengo vachisungwa inini ndichisunga nhamo ndichisunga madhimoni ndichisunga kusabudirira and stuff. But vese vane mhosva, they should go and clear themselves and put things together. Vasabata matex vanobata matex vaiba vanga vadzokera vanodzosera kana enda mapurisa vanozvimangarira unopiwa mutongo uri nayo. One of them vakasungwa. Yes. Deputy mayor na mwe MP. Yes. Complainant wacho anetsine mekuti Java. Yes. And Memphis Java. Yes. One of what's money amenyere. Yes, Memphis Java is my sister. Vanhu vakazoti manje imimi makapa prophecy then vamakreatira vanhu docate so that chiprofita chenyu chite come to pass. My name is Passion Java. That's not Mavis Java. Hazvina kana link. No, my brother, my sister, they've got their own lives. Then I have my own life. And I'm also a prophet. Then I'm also a human being. So I don't relate with my family as a prophet. I relate with them as a human being. Ndokuna mama prophet futi ma prophets avanenge ari kuenderana negore I would find kuti I was flattered and I was so happy kuti vanhu vakaita sana prophet Angel vanhu vachipa same prophecy andakapa ikuti vanhu vari kusungwa vanhu vakaita sana prophet Makandiwa they will come and say and munogadzirisa kana mama kabambinga musadidididi confirming my prophecy vamagaya akabuda chiri kuchamhanyiwa and small prophets navana tonana Ian Glove and the likes they were also prophesying kuti kuchangangurwa vanhu. It simply means we are all different vessels, but it's the same spirit that speaks to people. You'd find good one Akawanda Zimbabwe would not understand when Prophet Angel comes and prophesies, they oppose him, they don't understand because a carnal person can never grasp the things of the world or of the spirit. And I would say to the nation so people would understand. Mananonze mporofita akanyeba, akakungangura,
profita zvaanofunga nezvaari profit enjoinzwa naMwari. It's never a place of any human to judge a prophetic word. Yes, no matter you are in politics or you are in any area of life, even church macho, a prophet who is supposed to judge, according to 1 Corinthians chapter 14, it's an office of a prophet called to judge the prophetic. As not anyone should just judge and say, and we don't interpret or judge prophecy based on what we think, our idea or our approach to the context. But we hear from God or we discern from God and we give. So my way to the Zimbabweans, when anon's a prophet, anon's a touch not. Even Ari error, even Ari right. Just leave him be. You don't die. Asi mungati vamagaya is a victim of your prophecy rekutizadzikiswa kuchiprofita chenyu here zvekuti una magaya. Magaya haanambobvira akasungwa. Toona vari mujeri, toona vachipatira bhero. Havanambobvira akasungwa. There's a difference between masales nejeri. Yeah, ukanzi wafinda 5 zvakaitwa naMike Jevja ndokunonzi kusungwa. Zvakaitwa varinge vachinzi aiwa hatitoda kuti uende kumba ibva kumasales uchiya chikutonga udzokera. It's different. My guy have never been arrested. Haana history of arrest in his entire life. Even Mike amugonowa rero reka prayer chengoti vakurumidza kubuda kana kuti mhosva yavo vawana maprospect. Mercy triumph over judgment. Munhu ane simba kudarika Mwari panyika. It's a scripture. Saka Mwari vakanditi pindira muHRCC uite service all prayer. Varidzi veHRCC vakati hatidi maprayers panapa handipinde. Saka panoda kuti vanhu simba racho vanhu vari pazvigaro vane simba vakadecida kuti ana mai ngavabude vanobuda. Saka pane pakutongoda kuti hama dzake nesuwo neshamwari dzake tisapinde muchibage, but tofanira nonoko maofisi ane power tokumbira topfugama. Mercy triumph over judgment. Pakavhiringika kota hainyebe kuti wakavhiringisa. Last interview vanhu vaibva vatarisa kuti agafa risisina ringi muruoko gafa. But ataona madam vachitanga church nyowani. Yes, it's the year of Chadash. Houston, Texas yakatangawo yayo. Atlanta yakatango yayo. Mukadzi wakabatango yake. Why? Because igorere zvinyowani. And in my whole international ministry branches, I have decided to move in a vision that every branch is going to be independent. Ndakavhura hombe hazvifaniri affect any of my churches. It's a business decision here. It's not a business. Remember church vision yaMwari. Remember kune Passion Java ministry. Kweta Kingdom Embassy Church. Passion Java ministry ndo zvandoda inini. Kingdom Embassy vision yaMwari. So they are still in the same vision. Kana madam muchiri pamwe chete. We are always together from birth to death. Mukomana vanze vanhu vawiri vachava nyama imwe chete. Mukomana Nelson Chamisa adzoka mupolitics. Pataona imimi muchibva madzokawo. No, handadzoka politics. Remember, I'm not a politician. Ndiri mufana nguru nemahandsome netumari tumaprosperity anofitwa nehembe. Ona ndiri kambinga kane masmart kari cute. Ngoriwo bhoka anoda my life here, but my heart when it comes to politics is my next generation, my children and their children to come. They should always have the history of politics and always know to vote pakakodzera kuti vanhu maZimbabweans avotere. Zvinodadisa munhu anenge chibaba ED ari kuDubai achivhunzwa kunzi makabamura varungu zvikanzi no kutora land kwanga kusine neresi. Because kune maZimbabweans kuti varunga kwakusine neresi kwakunongori neprocedure yengoitika vaivona vari superior ngavangangurwe and vanhu vakangongangurwa. So I love the president vachatonga kusvika vafa vaya. Because vakangopiwa zodzora mari rekutungamirira and the like. So I'll always stand and support him. So handina kudzoka politics. I'm not a politician. Ukanditi minister unokwandichinyira, ukanditi president wenyika unokwandichinyira because ndine calling yakanzi naMwari uye a prophet. But munoprofita futi nezvepolitics hanzi navatungwarara kusiyana nezvepolitics kana muri vanhu maprofita. Tungwarara is my G. Remember, I'm the one that brought Tungwarara into Zimbabwe. I'm the one that took him to the president, to meet the president. I think nandiripo musasho. Yes, Tungwarara is my G. I talk to him all the time. Now I'm coming into Zimbabwe. I don't have cars in Zimbabwe and stuff. But Tungwarara gave me his cars. He's my G. And what he was saying here, there, many people misunderstood him. He was not attacking any prophet.
because Prophet Makande prophesied my national prophecies of Zimbabwe. Prophet Angel did also for Zimbabwe. But as the Prophet Angel Munari loud, so everyone ended up pointing at him. What Potungwara was saying on that one was, me as the special advisor to the president, my advice is, and my thoughts and idea is, I am putting a demarcation between the prophetic movement and the presidential office. Atidi kuti vanhu vafunge kuti pana prophet atumwa kunzi enda unoprofita maprovince by province, anoprofita zvakadaro zvine zvazvenhema haichazi prophecy. Havana kuti prophet ningi ndewenhema kana kuti prophecy yakati ndenhema. No, he was just putting a difference kuti muzive kuti kana president achida kutaura about addressing maprovince, he will do it by himself. He have never sent anyone, and all these prophecies atiri kupoa sana Java nana Makandiwa nana Prophet Angel stuff, we prophesy standing alone in our offices of being prophets. Yes, Tungwazi Chibaba, he's a special advisor to the president. Munhu ane mari dzake millions, I'm talking of mari yakawanda. So mukada kuvaenzanisa neamwe munoonorowa neani. The man is blessed. Mune church foot anoenda kwa Branham, muna ne church background, anotya Mwari, haumbofa wakanzwa ane masikande evakadzi kana chi, anoda Mwari, anotya Mwari, vana vake futi vari brilliant. So it's ingori one house. Remember tese tiri vana vaMnangagwa, saka there's no division among us. Mumusic muri kupindira mndana mina nati what are you planning since you are here? I work na Buffalo Soldier and operate na Buffalo Soldier in our businesses that we do and when we're having fun and the like. So Buffalo Soldier is a hit song that he did together with Nati O. It's not like featuring, but it's their song together. Pakati pedu pana acharuza, pana achachema kuti my way. And it's people have to go by YouTube, Panati O, near his platforms and listen to that song. It's 19 February. Because in a different type of however you can interpret it, but it's a love song. You can cheat and just cheat. Yes. Yeah, pakati pedu pana achazongochema kuti my way. Saka ngatisiyane negame rekuchitana. 14 February asvika. Pane musikana angachitrenda pasocial media. Nice. Ane mafollowers anototyisa nemaviews anotyisa. But anenge angachivhura sini pasocial media. So maZimbabweans abaenda panoripota baba didi baba vharirwa zvese zvobakadhakwa. View once ngosvika pamberi pekamera. Oye varungwe ngoti vhufa. It's a style that has been there for years. Ukaenda paInstagram unogona vhufa. So that's why if you don't want to be part of it, zvakaita maaccounts edu unoenda masettings mavhufa unovhara, vanhu vasingopfeka hembe dzinonasovhara unovhara. You never see even munhu apfeka bikini when you do that to your account. But varipo vanonakirwa nazvo zvazvo. Koma Zimbabweans akabvasvotwa nazvo zvelevel kusvika kana munhu akatozviona akanoripota nyanga nyaya yekuti maybe vana mungangura izvo zvazvodadza varume wese maybe wakadzi wavanhu vavana varume edu vakuswereko haiwa maziso anodo kunakira haiwa ziso rese haiwa musanyeberwa navanhu vanoda kubhana maybe ndovechikadzi vanowana kuti akundwa akanaka. Beautiful yellow bone. Yeah, ipapo ndo pane problem. Is that envy has nothing to do with what I did to you. Envy is just that you want to be me but you can't be me, so you hate me for no reason. Avamwesa pfana. Vamnangagwa avachatonga. But muchiri favorite yaMudare boss anchambokuona enda ngona ngona week yaMudare. Na week nakurira akabata ma-streets at this point. But President Idi avasarudzi. Ane mari nasina mari akafanana pamberi paPresident Idi. Comic Euda makaona varipo vachipiwa zimota rere. President Idi avasarudzi kanda is a president wenyika. Ndopapa pandaiti mbavha for Idi, my church for Idi, varoi for Idi. What it actually means is nyika yese yakapiwa kuna vaIdi. Inemba my favorite ndisati ndakambopinda from the time I knew him. What I know is a big heart to accommodate everyone. But one of my radio station in Zimbabwe, Winky Diaga win a song of the year. I think it's Sia. Yet my team Takambana. Takambana kambaipa. Tapeza ndakamposa makazvona. What has changed? He has changed. Kubva paipa akarakidza hunhu hwechiyouth hwatinotarisiro. Mayouth nevaimbi nevanhu vane influence kuti vaite. Hapana pamwe vakamuona achibudisa song yekudhisa government kana vamukuru. Zvakaita ari mukaring kega box kega chidhisa mukuru. Hapana paakazombofarisa akaona muyouth kuti
musangano unodisciplina to correct and line you. Haudiscipline to destroy because you are still Zimbabwe. Saka mwana wemusangano tomutambira makamona Bulawayo ana mukuru wedu weku-ZANU-PF vachitora namapicture vachifara. I think he has grown to an extent that is just independent. He sings however he wants to sing, but akuziva kuti pane malines asingacrosswe because it's all about inspiring the next generation. Cool, Holy 10. Hayo anopenga. Anopenga. Holy 10 is a clear example yekuti rehab haishandi kana akamboenda. Yakashanda tana Saint Flow ana rehab yakashanda. Yeah, but kuna Holy 10 haina kushanda. I feel bad for mukadzi wake. Because social media mentally na imfana wangu. Social media ukasaicontrola inocontrol. Unopedzera kutaura zvakufurwa nevanhu. Ndizvo zvataita tiri apa ndairusanisa vanhu ka. Svika usazama ramai apa. Obva usazama ramai. Ubva pwanya kuti zvinoita social media vanhu vanokucoxta. Vokuisa paline rekuti wega unofila kuti I have to go and say something. I have to do something. Ndambobuda nendwindwi pa social media. Ndo vana ndapindwa panapa hai zvazvizvo. Kuti zvati bada. Yeah, so Holy 10 alifana kukula down as your number one before social media. His music career could trend kana chi. The first thing to value is family. Yes. Mukadzi wake, mwana wake akakura achiona zve internet doesn't forget. Kumba kwaanobva, family is number one. Number two, mafans ake. Haudi kutoite mafans ekuti anomukira kudefend every day kana kunyanya kuexplaina zvari kuita. Yes, influence angaita mukomana nemadiro angatopunda wingi. The numbers are still telling kuti Japres number one, number two, Holy 10. Angatoni one, but he keeps chasing them because you have to have character and we have to be in good books with everyone. Ukwazi ngotoenda pa podcast wabaza live wakobora. Ndakazvishandisa zvakapfura and never made peace with everybody. Yes. So Holy 10, it's not too late to learn from Winky D. Akatswaburwa, akapinda mline. You are on the run. Pinda mline. Zimbabwe is free to welcome you. Hapana munhu ada kurova munomu kana ada kubata. Yes. But iwe kutoziva kuti wakavhura hombe kuya munomu kurasika. So gadzira uhunhu uri ikoko, pinda mugwara uri ikoko kuitira kuti paunouya vanhu vakabate nini ndakakukumbirira kune vakawanda kuti haabatsiraiwo muyuthi ngapinde mugwara hadzoke nayo Zimbabwe. Tinodzoka newo zvakanaka. We love you. We like your music. Your music is good. You are outstanding and you are unique in your ideas and creative things of doing things. So don't just put yourself in a pedestal that gives you these proclivities and the tendencies of being everywhere. So just cooler. Pane mupana ari kupisa pa social media anonzi nigga. Ndiye ari kuita anonzi drip check muZimbabwe. Aiwoputi akazokuwana okucheka iwo drip ring. Nigga ndiani? Anonzi nigga. Asambo. Ngauye kwa Ola Saturday. Mune muripo. Ndakachena. Tomuinvite aka. Ngauye ndakachena. So nigga. Ipapa iGucci ndakarova. This is Gucci. Yeah, it's outstanding Gucci, bishopic Gucci. Kone isina unyorwa vanonzi Gucci. Tovhura. Mongotoratidza. Aiwa Gucci nesquad Gucci. Inenge iri kusutswe kuti hama manyana kuti Gucci. Mama ngoti hai Gucci. Ndiana Shadaya. Unoona nasite tendera zve. Amana Gucci akuita sei? Gucci akuita sei? Ya, taiona iGucci. Gucci akuita sei ko Gucci. But zvinozobatsira unofamba wakapfeka Gucci isiri kuoneka kuti iGucci. Kudhara ndaibuditsa ndaitonotenga chinhu chakanyorwa G apa kana Gucci. Kwa ndaida kupuruvira vanhu kuti ndine mari. But vanhu vakatanga kukumbira vawanda. Saka ndichada kukumbirwa saka ndakungolelo. Inodhura darika dzakanyorwa nzi G. Ladies and gentlemen, the Prophet Passion wamo munyika muchaona kune mama podcast nechichi vachiti anenge achiita. Munhu wese kuchitungiza musi weFriday mangwana kubva na12 pachiutsi ground. Kana una vabereki vakoma masista ada kutestwa mahara, maziso, makensa, maSTIs, maSTDs, blood pressure, sugar, diabetes, uyai tichikubrayirai futi. Ndinoba nita question yevanhu kuti why imi muchirizota kuti natural anonoti physical ways of dealing with zvirwere asi muchimboti munonamatira vanhu vachipora futi. Iwo kuti great man anonamatira akasumuka pauchere.
akale osumuka Nchuda kune na denga. zvirema zvinotongofa zvakadaro unongozvipomba mbera nebegreris ndikuudza chokwadi. Endesa great man kwamakandiwo akasumuka chete kungosumuka kwete kufamba akangosumuka ndopa $50,000 on camera. Kune zvirema zvakatongozvarwa zvakadaro. John chapter 9 inoti, as Jesus was passing by with his disciples, they saw a man that was blind from his mother's womb, and his disciples asked him, who did sin, this man or his parents, that he was born blind? Jesus said, no, either one of them sinned, but this was done for the glory of God to be seen. Saka kune zvirema zvinotongozvarwa zviri zvirema kuti ukuru hwaMwari huonekwa patinosumudza zvirema paya. Kwete zvakatongoremara nemajinsi hazvisumuki. Kwete zvakaremara nekesi takabreka kesi zvinosumuka. Kwete dhimoni rakapfeka munhu akatadza kuona tikaribudisa noita. But miracles are there for the glory of God to be seen. Not a man of God kuti anzi akapenga. For the glory of God. Kwete zvakatozvarwa zvinongofo zvakadaro. Waletsvenda nege. Mazita. Ayo gapa thank you tutawa. Maona drama rekwa gringo tepe unoona isidingo ndinonzi tingo ringo dameri tina chazo so single pa next album fucking amigo Ayo, I'm a pizza.